Kuramidzai kwatiri kuita pano SlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagutra kukutendai nesupport yamuri kutipa, muri kuramba muchisubscribe muchilike, rambai muchisubscribe kuti musarasikirwe nemamwe maprograms atinokupai pano SlyMedia TV. Sekuziva kwenyu tinofamba kunzvimbo dzakasiyana siyana nasi tatomukira KuHopley kwataenda kunonzwa chitiko chamuka chichiomesa hama neshamwari mate mukanwa chevana va4 vatisiya nekuda kwekusuffocata kwavaita mumotokari yemwe murume. Vana vari kunzi mazera avo pane 2 years 3 years nemumwe chete ane makore 4. Rikatinzwe kuti nyaya iyi veruzhinji vaitambira sei uye chii chanyatsoitika kuti vana ava vazosvika pakutisiya. Regai titange kutaura nevavakidzani pamwe chete nemhuri tinzwe kuti chii chambokonzeresa kusvika pakufa kwevana. Vandakagara navo iko zvino muri Zimbabwe ndiamai vari kurwadzikana zvikuru pamwoyo nekurasikirwa kwavaita nemwana wavo ane 3 years yamukawo akangofira motokari yatiri kunzwai. Rega ndinzwa kuti saamai vakazvigamuchira sei uye kuti vakazonzwa sei kuti mwana wavo ariwo pane vamwe vana vafira mumota. Mama, munganditsanangurire kuti makanga muri kupi panguva yamakagamuchira shoko rekuti vana vamuri kutsvaga vafira mumota? Isusu takangoti tibva kunoodha nemunin'ina wangu tichisvika pamusika takatomboti tengesei baba wemwana ndofa asvikanzi asikana muri kutengesa vana tabva kumawani vana hatisi kuita sei hatisi kuwa vana nekuti vanhu vazhinji vomarani vese vakutotsvaga vana. Saka takamboti ngetimbotengesa pamwe anowanika sezvo vanombowanika vachitamba mumaraini. Ndopatakazonoti kwatodoka vana ava vana kudzoka. Uyu ndopakanditi diva genditongedze fishi dzangu diva aendese kufiriji ndofa ndatorongedzawo dzangu ndichiti ndiendese kumba tibatsirane notsvaga mwana. Saka ndakutova muroti kufamba kuti ndinosiya zvinhu kwandainosiya ndopandakamanyirwa ndikamunin'ina kangu kadiki kamukoma kemwana yatisiya. Kubva kanditi sisi dzokai kwamuri kuenda vana vai vawanikwa vese vari 4 vawanikwa vari mumotikari asi havasisiri vapenyu vana ava vatofa vese. Ndopandakadzoka ndishuya kuno kundichichema ndichimhanya ndiri murodhi. Ndichisvika apa ndakabva ndasvika zveshuwa vana varipo vese vari 4 vatobudiswa mumotikari. Ndobva ndanzi nevanhu vangu varipo tikukumbira kuti motora vachijira kana gumbeza nekuti tivhare vana ava. Ndopandakauya kumba kuno kunobva ndatora chikamfota vanangosvika ndobva ndavhara vana ndobva ndasuduruka. Saka saamai makazvigamuchira sei? Ndabaiwa panyama rwazi wasvika pekupedzisira. Mwana wedu ari kuparara akaparara ari mudiki nekuti akatomborwara tikafunga kuti mwana uyu akutofa asi nyasha dzaMwari akararama. Asi nezvazoitika izvi handina kana wandokwanisa kuudza. Ndongoti kana ari Mwari atonga hake nguva yake yanga yakwana asi kana zvakonzerwawo nemunhu achaonawo zvokuita iye acho wacho. Okay. Vandakamira nawo pano murume wemwe mudzimai ane mwana atisiya. Rega tinzwe kuti chii chanyatsoitika kusvika patiri nasi. Baba mukanditsanangurire kuti chii chanyatsoitika semaziviro enyu panyaya iyi? Ine mazira andinoita ndekuti ndakabva pano kuseni ndichinoita zvekucheka uswa saka ndakadzoka zvekuma1 ndichisvika pano pamba. Ndisvika pano pamba semwana anongotambirawo panapa ndomutorawo semwana wangu bhozi mudzimai ndakasiyana naye nezvimwe zvakaitika pati ndichimutora mwana wangu bhozi aingoti akangondona aingondotiwo baba. Saka ndasvika pana ndasvika mwana wamusikana asipo achiti ndiri kutsvagani kanzvadzi kake hatisi kukawana. Saka ineniwo ndakabva ndabatikanawo sababa ndobva ndatosiya zvandaita ndobva ndatanga kutotendera ndichitsvaga. Ndakanosvika kudhamu kumatsimo ndichiedza kutsvaga kuti ari pape ndikatobvunza munomboenda naye kutsime here vakati aiwa kutsima haende asi sababa ndakangotendera ndichitsvaga. Ndichidzoka ndakasangana nemadzimai vari 4 vachiti vari kuenda kwaboka kunobvunza kuti pamwe vanogona kunge vasiyiwawo nemunhu anenge avaonawo murodhi.
saka vaenda kwaboka kweke indakati kwaboka uko mungaone vana ne 3 years ne 4 years ikoko sometimes kungofungirawo apo vachidzoka handira kukwanisa kuonana navo. Ini ndabva kwabasa kwandandaendawo kumanheru ndatirega ndichienda kumba ndopa ndakazonzwa information kuti vana vanzi vafira pai mumota asi vanga vasiri mubhuti kutaura chokwadi vari kunzi vanga vari musiti rekumashure remota iri pamwe nhema inonzi Mark 2. Saka muridzi wepamba ipapo akatouya through achibva unotenga petrol achida kuti atengechi atore oil yekunesa mugenerator. Saka the moment yakavhura bhuti ndopa akaona mota mune vana ndokubva avhura akatodedzera kuti hamundoonawo zviri panapa. Saka murume uyu akapanika kurwa ndofunga akatovhunduka ndobva aburitsa vana aifunga kuti pamwe vana vapinda nguva izvezvi kuti vana vamuri kutsvaga vari panapa ndobva vasiya vaburitsa panze ndokubva aenda kupolisi. Pakaenda kupolisi akazoya nepolisi ndo yakazopedzisa basa racho kuti vaone kuti zvakafamba sei. Asi tichitarisa semotokari yanga yagarisa isingashandi mataura imi mukati vana ava vanga vasiri kubhuti, saka tingati chii chakanyatsoitika semaonero enyu imimi kuti chii chakanyatsoitika kuti vana ava vasvike kutisiya? Inini ndingangoti sekuziva kwandinoita panapa pamota paplaying ground pavo vanotombonotambirapo nedzimwe dzenguva bhozi last time pakatapo pane mwana mai futi wakashayiwa mwana ndobva vazoenda kunotarisa vatotsvaga vaona ngozati ndo panotambirwa nobva vaona vana vari fati vari mumota imomo futi zvakare vanonzi maiyene pazasapo ndobva vatozovhura asi vana vanga vatopera basa vatodikitira zvisinga ndokutobudiswa kwavakaita vana ivo. Saka vabereki vedu havana kukwanisa kuchengetedza kana kuchengetedza kuti zvakamboitika zvinogona kunge zviri izvo zvichangoitika zvakare. Saka vana vakaenda kunotambawo ipaso kutambira kwavanoita ndobva vapinda ndofunga mumota. Saka ndofunga hakusi kuti vakashinirwa netudi asi kuti vakashayiwa mweya wekufema ndozvakaitika pane vana kuti vazosvika pakufa. Okay, pachivanhu chedu handiti zvinonzere munhu kana kuti vanhu vakafira panzvimbo vanofanira kunge vachibvisirwa chinhu chinenge chavauraya semuti kana zvakaita semotokari. Chii chakaita kuti motokari isabviswe pakambokanganisikira futi vamwe vanhu? Nyaya yakaitika vana vakakanganisika pakutanga havana kufa zvavo vakangoburiswa zvezvo vanhu vanga vatongofenda zvimwe zvezvo ndobva vaburiswa mota mimi. Saka ivo havana kukwanisa kuchengetedza mudziyo kuti vachigara vakaukiya ndo mhosva ndingagona kungovapa zvangu tichitaura kuti sepanhu panotambira vana zvinhu zvinogona kungoitika nenguva isingafungiri bhozi pambavo panogara vanhu asi panguva dzacho hapana munhu akakwanisa kuti azive kuti mune vana vapinda here kana kuti chii chiri kuitika ende irodhi inofamba vanhu vese nguva dzese hapana akatomboziva kuti ndo zviri kuitika mukati pemota iyi. Sometimes pambode pakaonawo kana kuti vana vakati changamuka iva ndivakarowa madhoo hapaishayika munhu anonovhura dhoo remota reye kuti vaone kuti chii chiri kuitika mukati memota iyi. Aiwa, tinotenda baba nekutipawo divi renyu mazivira munoita nyaya. Zvakanaka maita basa. Vandigere navo pano vanonzi mai makaza muridzi kana kuti vane mudziyo uri kunzi wafira vanava. Rega ndinzwewo kuti nyaya iyi zvii zvakanyatsoitika semaziviro avo. Mama mukanditsanangurire kuti nyaya iyi maziviro enyu chii chakanyatsotora nzvimbo kuti tizosvika pakurasikirwa nevana? Inini ndakaswera ndiri pano kubva kuseni ndichiwacha ndikatopedza ndikagara munomu ndikatorara masikati. Saka temudza ndikamuka kumapasti 2 mandaona amai vevana wamwe wacho kamukomana parodi apo zvakanzi maezi ndikati tikuenda nguva unobata chii maoko zvakanzi maezi vana handisikuita sei handisi kuvaona. Ndikati hamisi kuvaona vana vanoendepi kuvai vana havana kwanoenda sei kwavanoenda vana vanongotambira paeria panapa odhi wangu mudiki wanotamba naye hapaenda kupi kuchikoro ari ECD hapo panapa ndabva ndaita sei ndavaona. Saka ndobva ndaita sei bva ndatoenda ndabva ndatora mai apo bva taenda kunhamo unobata chi maoko bva tadzoka mazomuwana here mwana zvakanzi maezi hatinokuwana chi mwana. Ndikati asikana ngatiite sei ngatibatsire nekutsvaga chi vana bva tatotendera tikaenda kuroundabout kucomplex uko tichitsvaga bva tadzoka tichionana nevamwe chimunzifonerana kuti pane ambowaona zvikanzi aiwa hapana bva tatanga kutodaidzira takuenda maraini tichienda takanosvika rezingisati takunosvika polisi kurezingisati tichiti tioneka kuti panogona pane avaona vaendesa papolisi bva tasvika papolisi yakavharwa bva tadzoka futi tichidaidzira nekumhiri kuzone 5 takuenda kwabuka upolisi. Ndikati hande kwabuka upolisi tinosiya futi phone number kana vaita se vamuona vanogona ita se kuti foni taingodaidzira tichita se tichienda. Saka dzadzati kumapast 8 murume wangu ndopa akafona zvikanzi maezi vana vari mumota. Ndikati vari mumota ubva wakatafona havana zvakaita se zvakakwanisa kutaura vandafona futi mati vana vari mumota vati raitira havana zvakaita kubva wakatafona. Ndikati ndabva ndafamba ndakangonzwa kungopera simba ndichifamba ndabva ndafonera mwana wangu musikana foni yake kutanga anodera bva yazoderwa nemunin'ina wacho. Ndikati naiwe vana vaonekwa vari raiti here mumota zvikanzi mama vana vese vafa. Ndikati vafa zvikanzi ndozvitoripo mama.
ndokutodzoka kutoya kuno kutosvika zvosviwa pamba pakazara vanhu tichitobva notsvaka tina amai vacho vamwe vana futi nevamwe vakadzi takawanda tichitotendera tichidaidzira ndipo takadzoka kutoona zvosviwa mwana vanzasi vafa. Asi muchirisivha koyo yekuti vana vese vafa makanzwa sei saamai? Ipapo ndakabatikana kana kufamba chako ndakatobugwana kana kusvika pana handizoti ndakasvika sei, handombozoti ndakatozosvika sei, ndakatozongopepuka ndotoona pakazara vanhu pamba panapa. Zvakandirwadza zvisingatomboiti because vana ava vagara vanotamba ende vanotambira panapa havasati vatambotambira mumota sinzi. Handombozoti chii chakanyatsoitika, havatambire mumota vaneva vanongotamba pano. Kazhinji kana ukabatidza TV masikati vanenge vari muno mune makazara vanhu vachiona TV. Handombozoti kana chotaura chacho handina. Okay. Ndachida kuti mutijekesero semuridzi wepamba panapa amai kuti bosi pane vatambotaurana vachiti aiwa kune chimwe chitiko chakatomboitika kuti vamwe vana vakatombofendera mumota imomo. Sandaida kunzobva kwamuri kuti zvakamboitika here kana kuti inyaya dzinenge dzakungobudawo muvanhu. Hakuna kana vana vakambofendera mota, vanhu vanonyepa. Hakuna kana mwana akatombofendera mota yatone nguva iripo yakatongofawo. Vana kana vana vakambofendera mota because vana kazhinji kana nyange vakada kutambira sewangu idini paimbovhurwa nababa wacho ndezve last year aitovhurwa madhoo ese vototamba ende achiudza madhoo musaita se musavhare. Hapana kana mwana akambofendera mota, mwana anenge wangotaurawo kwasina kuswera. Vandigere navo pano ndi amai vane mumwe mwana akatisiya ane 4 years. Rega tinzwewo kuti panguva iyi yavaitsvaga mwana dzakanga dziri nguvai uye vakazoziva sei kuti mwana wavo akanga ari pamwe chete nevana vakanga vafira mota. Mama mukanditsanangura here kuti makatanga kutsvaga mwana wenyu imimi nguvai? Past 12 chingoti tapedza kubika titi vana vaitisi vauyi vadye zvemasikati. Panguva yataka tiri pakubika chiri kutsvaga vana takangozoti vakabuda vari pamwe chete but zvakati tizakuona chitambira asi patazomwe kuti gatitese titsvage chi vana ndokuchitanga kutsvaga vana kubva 12 idzodzo kusvika zvekuma past 8 dzemanheru ndopatakazoti tatombokwidza takubva kupolisi aditi chinokwidza kumusoro kwatoti kuzone 4 chibva tanzi pana vakasara kuno vakatifona vakati adzokai tikati munguza vana vawanikwa mogoti tidzokai vana vawanikwa here havana kwanisa kudai sei kudai vakabva ngokata foni yavo ndobva tadzoka tiri pakudzoka ipapo ndopatakatoona vanhu vatoita sei vaungana vana vatobudiswa tori pasi vachinzi vana vatoita sei vawanikwa asi vakaita sei vakafa ngori motikari. Ndio maonero atakaita nemafambiro atakati titsvaga vana. Okay, muchinzwa shoko rekuti mune vana ava vatori apa vatofa samai makanzwa sei? Ndakanzwa kurwadza zvinhu zvinorwadza cause ndiye wega andandinaye ndiye wega anga ari zaigore gondo ari 1 mukomana taiwirirana pandandiri ndopaivari ndandisingasiyani naye but kunetsa nezo isi ndisatani rakangosimuka kuti awangonopinda motikari wotadza kubuda andizivi. Okay. Samai ndiapi mashoko enyu amungade kupa ekune mamwe madzimai arasikirwawo sezvamaita izvi? Miratikia kungoti ngatingwarire panotambira chi vana kuchinjirira kuona kuti vana varikutambira kupi special kumatsime kana mumudzi motikari tarisai musangomhanye kana kuti kupolisi kana kutanga matarisa mune zvinokuvadza izvi kuchengetedzawo vana venyu because vanogona kuitawo sedambudziko rataona se ranhasi. Saka zvino urongwa wakamira sei? Kuti matacha zinoti vana vatakura zvamanje manje vaenda kumuchari nepolisi. Tinotenda mama Riga tirambe tirege kuramba tichikubvunzai nekuti tozoti panguva yakadai inguva yakaoma. Saka tinoda kumbopaiwo nguva tisarambe tichikunetsai nekuramba tichikubvunzai. Tinongoti maita basa nekutipawo mashoko enyu. Aiwa tinotenda mazvita enyu vateereri. Vandakagara navo ndi mbuya vemwana atisiya ane 4 years. Tiri kunzwa veruzhinji vari kutaura navo vari kuti mamessages ari kusvika nemutuwo wakasiyana siyana. Rega tinzwewo kuti mbuya vachigamuchira message vakanzi chii chaitika. Nai mama muchinzi mimi kuno kune zvaitika ndiapi mashoko amakaudzwa nemuroora kana kuti nemwana wenyu kuti kune chiitiko chaitika? Ndakaudziwa neumwe wavo vanogara naye muroora anga asingachakwanisi. Taita torara ndine murume wangu takarohwa neana uchinzi vana vari 4 vafira mumota vashayiwa mweya wokufema nawo mumota mavafira. Tikati sei kwanzi taswera tichivatsvaka tazonzwa kuzonzi vana vaya vawanikwa mumota. Saka ini ndakafungidzira kuti pamwe vana ava vanga vari mubhutu
kumashure. Saka ini mubvunzo wangu wangori kuti mubhudhu vana vanokwanisa kuvhura bhudhu. Saka ndasvika pano ndonzwa kuti aiwa kwakuri kumberi ichokwadi kuti mastatement akawandisa, umwe neumwe ane mastatement ake. But ndanda kuda kuvhiringidzika kuti mubhudhu mwana mudiki haakwanisi kuvhura bhudhu. Ndiri kunzwa kuti muzukuru wangu mwana akaskrima akatadza kumunzwa akakuvara zvose izvi, akakuvara zvose. Iye wemurooro wangu ndiye angane 4 years akakuvara. Ndiri kurwadziwa kuti pana namai vose vari 4 chakavabata pakashayikwa chero 1 akangovhunduka kungoti vana vari kupi. Pau4 hwavo vakaputigwa kusvika vazotsvaga vana nguva yaenda tarasikirwa nevana. Ndiri kurwadziwa ndinokakama, musukuru wangu uyu handimuzivi, ndandisati ndamuona, vanga vasati vauya kuzondiratidza. Ndinorwadziwa zvakanyanyisa. Vana mai vari pano vose vakatikomberedza, regedzai ndikuudzei kuti mwana anokosha. Warasikirwa kudaro hauzozivi kuti unowana here umwe, hauzivi. Mwana kana unayeka usaita 5 minutes kana kuti 2 seconds usingaoni mwana. Zvokuti de mamai aya akashandisa 2 minutes kana 3 minutes de vana vasina kufa. Zvino pakatora distance vachingofungidzira kuti aiwa vana vari kudini, vana vari kutamba. Matopiwa chimwe chidzidzo vabereki, chitiko chaitika pamuzukuru wangu chitorei sechenyu, nhasi zviri pano, mangwana zviri kwamuri. Matopiwa chimwe chidzidzo chekuti mwana anokosha, gara naye padhuze. Havana kuzvifungira, hapana munhu anokumbira kufa, hapana munhu anokumbira kurwadzisiwa. Iye ndongoda zvakanaka zvose. Tingagona zvedu kuva pamhosva but hazvigamuchiriki, zvakaoma. Ndatenda hangu. Aiwa, tinotenda gogo. Regai tirambe tichikubvunzai zvakawanda because tinoona kuti sambuya tikuona kuti matauriro amuri kuita mukuratidza kurwadziwa kukuru nekufa kwaita muzukuru wenyu apa musati mamuona. Ichokwadi handimuzivi muzukuru wangu, ndatomuratidzwa pafoni. Varoora vangu vaviri. Uyu ndiye mukadzi womukomana wangu mukuru. Uyu ndiye anoteera mumwe wacho ari kuSouth. Hapana ndoziva vana vavo. Handida hangu kutaura zvakawanda. Munongozivawo mambuya. Masituation atosangana nawo kumambuya. Saka handizivi pauviri hwavo kuti vakandiisawo kusaidi kupi. Nekuti mai vavo ndosisi vangu vakashayika, saka ndini ndamusara pavana. Saka ndiye ndichifungidzira kuti pamwe vanoti mai mwene wedu wakafa. Ndozvaingouya mupfungwa dzangu noti ndakanguri kubva mai vari vapenyu vaindipa mhosva yekuti ziva vana ava nevazukuru. Vana vangu handina dambudziko navo. Vaiuya kana madhiringi ndaitengegwa, ivo vari vaviri nevana vavo. Handivazivi, ndavaziva nhasi. Saka ndinokakama, ndinobatikana, ndinorwadziwa. Ipapa ndatombowadziwa kuti kana ndapedza kuviga muzukuru wangu ndinoda kumboziva nyaya yavaroora kuti mumbondiudza kuti mhosva yandingakutadzirai ndei. Vachamuka here kumakuva mwana wamai vangu? Ndini mai vachona ndiri pano. Panapa pana munin'ina wababa vavo, wavatezvara vavo. Pano vane sheti yepinga rapo. Ndinorwadziwa zvakanyanyisa. Ndangomuratidzwa pafoni chidhunda chizukuru changu changa chiratidza kuti chakasvika chinodla chichiguta. Ndakuchiona nekufa, ndinorwadziwa zvakanyanyisa. Ndatenda hangu. Maita basa. Vandakagara navo pano ndisawira wevadzimai ava varasikirwa nevana vavo. Rega tinzwawo kuti sasawira nyaya yakasvika sei munzeve dzavo. Sawira, mungatitsanangurire kuti nyaya yakasvika sei munzeve dzenyu. Takatanga kungonzwawo vanhu vachiti vana vashayikwa muzone 1 mapast 12. Saka vana vakatanga kutsvagwa namai vacho vachinzi vese vari kutsvaga, kusanganisira nepamba pazofira vana apa amai vacho vaitobatsirawo pakutsvaga vana ava. Havana vange vazivawo kuti vana vari kutovasiya pamba pavo vazvivharira mumotikari. Sekunonzi kunenge uchipisa vanhu vanenge vari mudzimba, baba vopamba ipapo vanga vasipo semunhu anosenza. Saka vanhu vakaswera zuva rese vanhu vari mubishi kutsvaga vana ava. Hapana kana akaona vana kuti vapinda mumota umu. Saka kumapast 7 muridzi wopamba paane bhawa, oiri yakanga yapera mugenerator, ndopakati handinaye pamba rega ndimhanya, ndobva atomhanya. Isu mbva atotiti akafona achiti kumushando wake vharai bhawa polisi.
haana kunge ataura kuti kuno vana vatofa ndavawana kune zvaitika. Vanhu ndopatakazongonzwa kuti kuzoni 1 vana vaya vanga vachitsvaga Vawanikwa mumota vakatofira mumota. Saka tirifungidzira kuti vana ava kusafoketa nekuti kwaipisa vakashaya akayopa kuti pawani anovhura madhoo mhepo ipinde vana vawane kurarama. Saka tinongoti tine urombo zvinorwadza kumhuri dzese dzarasikirwa tichangoramba tichichema tiri pamwe chete. Saka tinongoti vabereki ngatisavarairwe 2 minutes kana awa usingazivi kuti mwana wako ari kupi. Unofanira kungogara wakati pane mwana wako ndopauri. Zvatotipawo chidzidzo pakuti tigone kuchengeta vana. Saka tine urombo nezvaitika. Tinotenda Sawira nekutipawo divi renyaya izvi. Tinotenda kuti kuuya kwamaita tichangochema tiri pamwe chete. Tinotenda. Maita basa. Vandakamira navo pano ndi baba vemurume ane motokari iri kunzi yacho yaonekwa vana vakasafoketa vakafa. Rega ndinzwo kuti baba vakanzwawo nyaya iyi sei uye kuti yakaitika sei. Baba mukanitsanangurirawo maziviro enyu pamusoro penyaya iyi. Maziviro angu ndatonzwa kunzwa kwandaita ndabvunza baba pano mwana wangu iyeyo anoswera kubasa aswere pamba. Saka vanhu venga vari panapa havana kuona kuti vana vapinda mumota. Saka madhobha yangovhara vana vari mukati. But uyu paakabva kubasa vane chibhawa chavo kwaida chijenerera zima waida oiri irimo mumota. Saka yasvika kuvhura mumota iye achida kuti nikirikini ari kubata munhu ati muno munhu koma ndipo akazotora foni ndokubveneka ndokuona vana ndokunumiza kubudisa vana vaya chifunga kuti vachiri wapenyu. Vari bhizi mai vari bhizi nowaridziwa vana kutsvaga vana. Saka ndopakazobudisa vana vaya panze kuona kuti vana vataita se vatofa. Ndio manzwiro ndaita nekuti ndogara kuzone 2 ndokondogara. Saka ndazozvinzwa kuma 11 ndotofonerwa kuti Simba anzi aonekwa ane vana 4 mumota. Zvafamba sei? Chichaitika ndangorarawo moyo usiri pamzvimbo handina kutomborara kuti ndiningire kuti ndifambe usiku kunoku nekuti kuti matsotsi anogona kunibata. Saka ndazoyama kuseni pandazoona Simba achinditsanangurira matsanangurise iyayo. Ndio maziviro ndaita. Mukutaura kwatamboita nevamwe vakidzani vari kuti mutombore vamwe vana vakatombopinda futi vakafenda vari mumota imomo. Izvi zvine semunogara kurefa handina kuziva nyaya iyoyo. Asi iyi ndiyo ndaziva yanhasi. Nyaya iyoyo handina kuita se handina kuiziva. Nekuti denga gara akaikiya zvinge zviri nani. Nekuti vanhu havakwanisi kuzovhura nekuti pakakiyiwa. Aiwa tinotenda baba nekutipawo divi renyu maziviro amuri kuita nyaya iyi. Saka pari zvinoso ndifunga ndo maziviro ndaita pane nhau iyi. Handina zvakanyanya zvokuti ndinyatsozwisisa. Ava varidziwo vana vaitoshupika uchifamba. Uyu ndiye akazovafonera manje atoona vana avofonera kuti nemaiwo pano vatobatsirana kufamba nekuti vavakidzani. Saka akazovafonera kuti vana vamutsvaga vari mumota uyai kuno. Ndaona vari mumota. Kwakutoona vana vaite se vafa. Aiwa tinoti imwe yavo ngaizorudzwe murudo rwaMwari. Maita basa baba. Aiwa zvakanaka. Ndimi mumwe wevamwe vanogara kunoko. Munganditsanangurire kuti chiitiko ichi semaziviro enyu chaitika sei? Nguva yatakanzwa kuti vana vashaika, inini ndichibvunza statement kuti ndinzwa kuti zvakamira sei. Ndakanzwa mai vemumwe mwana wacho vachitaura kuti ivo vana avatanga pavanga vasipo tachifunga kuti vari kutamba. Saka nguva vakabika chikafu chemasikati cha1 vada kupa vana, ndopavakaona kuti vana hapana. Ndopavakabva ona vamwe vese vangoti kana wangu pana hapana. Ndopavakatanga kutotsvaga vana vavo kubva kuma1 kusvika na8. Nguva yakazoonekwa, nguva iyoyo ndakatozombopawo advice zvekuma7 chiti dai maedza kushedzera muchitenderera road by road muchishedzera zvikada kunogona kuita mumwe munhu akipa vana ozoti kana vabereki vavo vakuvatsvaga vanovawana akavachengeta. Ndopavakatanga kushedzera kuma8 ndopakazouya muridzi wemota pamba pavawanikwa vana ava vakafa. Manzwiro andazviita zvikunzi akanga achida kutora oiri mukati. Saka paakavhura dhoo mwana 1 akabva adonha pasi. Saka ndopaakabva kuti mune vana 4. Kuburitsa kwaakaita emu yake akanga ane emu yekufungidzwa kuti pamwe ndikavaburitsa vakafurwa nemhepo vana ava vanogona kubatsirika. Asi vana vakanga vashaya kudhara sezvo nguva yakanga yarebesa. Ndo manzwiro atazviita. Tiri muno munharaunda zvedu taibatsirana navo kutsvaga asi ndo maitikira azvakaita. Hakusi kuti vana vaiswa nemunhu. Maonero angu ini ndikuona kuti vana vakasafoketa mumota vakatadza kufema nekuti mota iyi yanga isina kana hwindo hapana kana panopinda nemhepo.
Mama ndauti mujekesere muri Zimbabwe kuti vana vanga vari mubhuti here kana kuti vanga vari mumota chai? Vana vanga vasiri mumota, vanga vari pasiti. Pasiti pangu akagara zvokuti ukavhura dhoo wana acho ndiye akabva adona. Kuratidza kuti vanga vasiri mubhuti, vanga vari pamasiti. Vanga vasiri kubhuti. Okay mama, aiwa maita basa nekutipawo divi renyu. Tinotenda. Vandigere navo pano ndi baba vemwana watarasikirwa naye anga ine makore ekuberekwa anokwana kuita 4. Rega tinzwewo kuti sababa shoko iri vakarigamuchira sei. Baba, munganitsanangurire kuti chii chaizvo chakaitika panyaya? Tingangoti ini pandakanzwa mashoko aya ndakabatikana zvikuru. Sezvinhu zvaunenge usina kutarisirawo. Vana varunzi vakasheka zvekumapasi 12. Saka vana vakaswera vachitsvagwa. Saka mapasi 7 to 8 ikoko ndio kwakazowanikwa vana vari motikari pane imwe imba. Saka vana ava vanga vatofa patime dzachine idzodzo. Zvekuti isu patakazozvinzwa kuti takabatikana zvikuru sevabereki. So vanhu vanga vaswera vachitsvaga vana nguva nenguva. Saka tinongoti kumhuri dzarasikirwa chemaiti netariro. Tarwadziwa zvikuru. Asi tambozvionawo zvinhu zvichiitika kuti motikari munganzi mwana angasvike kufira ari motikari. Sekuona kwenyu sababa semaonero amakaita, tingati here vana zviri kwazvo vakafa nekushaya mweya wekufema kana kuti? Ipapo zvangu handingatenderani napo pokuti iwo kuti vana vangafira motikari ndoona pane zvinhu zvakaitika because vana vaifanira kutombochema kana kutotamba vari motikari imomo. Tinoziva kuti mota mune vanhu varimo but vana vari kunzi hapana munhu akakwanisa kuvaona patime yachine wakapinda. Mungandijekesere pamu kuti hamusi kunyatsonzwisisa, hamungafunge kuti mumota mungafire munhu. Munganyatsondijekesera here mafungiro enyu imimi? Motikari handisana mbonzwa mota kunzi mafira munhu kuti nze kuri kupisa. Nyangwe even ukatopinda madhoo ese akavharwa but handisana mboona motikari kunzi mafira munhu senzini. Vana vanonga kutopinda motikari vachitogara motikari mawindo madhoo ese zvakavharwa but munhu asati ambofa zvekudaro. Iko zvino munganditsanangura kuti muri kunzwa sei? Ndanzwa kuti mwana uyu ndiyega mwana wamanga muinaye. Mwana uyu panguva ino ndinonzwa kubatikana zvikuru because ndiye wandaitotarisirawo kuti pamwe ndinamangwana ndiye munhu achazondichengeta muupenyu hwangu. Saka ndabatikana zvikuru. Aiwa, tinotenda baba nekutipawo divi renyu kwamaita mazivira muri kuita nyaya. Aiwa, ndotendawo nekuuya kwamuri kwamaita tichema tiri pamwe chete kuti ngaticheme tine tariro. Maita basa baba. Mukoma munganditsanangurirawo maziviro enyu pamusoro penyaya? Tikutokachamadzwawo nezvaitika nokuda kwokuti vana vatakura tichiona ende maitika zvaita hazvikutotyisawo, hazisi kuzotambira kuti zvafambawo sei. Nekuda kwokuti vana ava vagarawo vana vanomuskanzwa but maitikira zvaita hazisi kuzonzwisisa, hazisi kutambira kuti zvafambawo sei. Handizocheza ndokwanisa kutaura. Asi ndaona muri kugara muraini muno, munganditsanangurira kuti imi manzwiro amaita mashoko aya asvika muri kupi uye mumagamuchira sei? Tikatoti bva kumabasa edu nezuro manheru watonzwa kuti kune vana vafa 4 muarea yedu musame line. Saka vana vakanga nenguva vachitsvagwa kubva na12 dzemasikati kusvika na1 kusvika na7 vachitsvagwa. Ndopazowanikwa vachinzi vari mumota mamakaza imomo vakasafoketa. Ndomanzwiro atazvitawo isusu. Saka seraini mazvigamuchira sei? Hazisi kutambirika, hazisi kutambirika zvachose nekuti vana vacho muzera yacho vana vanoenda muskanzwa but hazisi kuzvinzwisisa, hazisi kunzwisisa. Saka mashoko enyu kuvabereki ndeyekuti kudii takatarisana nekuchengetedzwa kwevana? Tinongoti vabereki ngavachengete vana vavo, ngavasasiye vana vari astray. Mubereki nemwana wake vaanofamba pese ngavange ane mwana wake. Ende munhu ngaazive kuti mwana wake ari papi uye ari kufamba sei. Ngoda kuti dzimwe dzenguva munogona vana vari kutamba mwana aitawo zvaaita. Maita basa mukoma? Totenda sisi. Sly Media TV, building bridges.